Zvinezvi ZiG yadzoserwa pasi pebridge, yatoo ku23 uku, zvisina basa zvekuti mamoney changers ari kusungwa, vari kuzoita sei, but zviri kuita nga zviri kutowedzera kushaya basa. Kulian TV. Hatibatike zvechopu chopu, uchida nyaya dzinopisa, ndisi workshop. Kusangana zvekare kwatiri kuita paCulian TV, mhuri yeZimbabwe. Kana uchingosvika panapa iri first time yako, gara usubscribe, ucomment, ulike, ushare. Toramba tichidzoka nemaupdates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika. Nhasi ndadzoka ndine update nyowani iriko yemari yedu nyowani, iZiG, the new currency riri kunzi rekubuda riri pa1356. Ndo payakabuda yakapegwa ichinzi mari iyi ndo paichashandira iri, but nhasi yamuka zvekare yakadonha value, iri kutrada iri pa23. $1 rato ku23 according to the Standard Zim. Ndo pabuda nyaya iyi, ndo kwatangira musindo wese. Iri kunzi Zimbabwe gold ZiG, the new currency introduced by the central bank on 5 April, is trading at about ZiG 23 against the dollar on the widely used parallel market, as it lost significant value after being unveiled at $1 versus 1356. Muchishiona tiri kuti mari iyoyo yatoo pasi pemapula, since maimboclaima vanhu muchiti is the strongest currency, ndo iri padenga pemari dzese dzimwe dziri muSouthern Africa. Izvezvezvi tikada kutarisa kwayari ku23 uku, inenge yatotanga futi yatokuduburwa futi nerand, because mari iyi yainzi iri pamusoro pemari dzese dziri muSouthern Africa. Tichitarisa kwacha chichi US, kwacha, randi, tobva tanotarisa kuMozambique tine metical. Yese iyoyo mari iyoyo yanga, according nemalaunchero apo pakaitwa ZiG, yanga iri pasi, but iko zvinezvi ZiG yadzoserwa pasi pebridge, yatoo ku23 uku, zvisina basa zvekuti mamoney changers ari kusungwa, vari kuzoita sei, but zviri kuita nga zviri kutowedzera kushaya basa. Ende zuro ndizuro makaona General Constantino Chiwenga vachibuda vachitaura kuti zvoni iwewo ungatobuda uchiti ndiri money changer, ndiri kuenda kubasa. Siyai mabasa iwayo musati maremara, vakomana, regai zvisiyei. But anyway, chero vanhu vakaudzwa kuti vasiye mabasa, zviri kuratidza kuti problem haasi mamoney changers, because zviri kungoramba zvichiitika. But regedza timboona kuti zvinoperera papi, but